Utsinye wandiri kuitira vana vemurume wangu. Kunyange zvangu ndiri kubhadhara mari dzekuboarding school, but ndine mushonga uyo wandakapiwa wandiri kupota ndichiisa into my stepson's food so that he can keep on failing his exams. Musati mandituka nzwisisaiwo kwandiri kubva nako uye zvekare nekwandichazoenda nenyaya yangu. Makadi zvenyu mukoma, please post my story as hidden identity. Inini zita rangu muchanditi Emma, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume wangu uyo ane mari mushure mekunge ashaikirwawo nemudzimai wake. Dambudziko rakazovapo nderekuti handina kuzova mukadzi akagamuchirwa nehama dzake nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Sezvo ndisati ndagamuchirwa mukoma, ndakati iniwo handingagamuchiri vana vake, but mushure mekunge ndati handingagamuchiri vana vake ndichizviudza mumwoyo mangu nekuti hama dzake hadzindidi, saka handichadi kuona vana pamba. Ndakabva ndaona kuti ndainge ndava kuita sekunge munhu ava kutodzinga murume, because akange ava kunwa doro, ainge ava kuuya kumba very late. Ndakazoti nerimwe zuva ndichitaura nefriend yangu, akati unambozviziva here kuti zvauri kuita izvi uchazotorerwa murume noumwe munhu? Ndikabva ndati shamwari, saka ndoite sei? Akabva ati kwandiri, iwewe zvaunogona kuita, ndichakupa mafone numbers evamwe gogo ava ihama yake vainge vakamboroorwa nasekuru vake ndokubva vachizorambana zvavo. Mushure mekunge varambana vakangoramba vangoriwo negood relationship. Akabva ati kwandiri, so ndakupa mafone numbers, ndoda kuti unge uchizoenda kwavari, ivo ndivo vachazokuudza zvekuita. Ndikati hapana chakaipa. Saka ndakabva ndachizoenda ndikanovaona kugokwe. Ndakaona kuti munhu bo chaizvo, ndokubva tachizotaura. Mushure mekunge tataura, vakandiudza mari yavainge vachida. Vandiudza mari yavainge vachida, ndakambodzoka kumba ndokumbogara pasi ndichiti dhuu kufunga, because vakange vachida $7,500. Ndikati nhai gogo, mari yakawanda kudaro, munoti ndinoiwana kupi? Vakati kwandiri, uchaiwana, handiti wewe chauri kuda, unoda kuti murume wako ange achizongova munhu anoteerera iwewe chete. Ndikati hongu gogo, ndozvandikuda kuti zvinge zvichizoitika. Vakati kwandiri, kana uchida kuti ange achingokuda achingoteerera iwewe chete, saka chiita zvandakuudza kuti unge uchizoita. Ndakadzoka ndikakumbira murume mari. Akandibvunza kuti ndainge ndichida mari, ndokubva ndamuudza. Akati iwe mari yose yakawanda kudaro uroda kuzoitei nayo? Kuti ndige ndichimuudza, ndakaona kuti ndaizoinyimwa mari yacho, ndokubva ndangomuti iwewo kana ukandipa mari uchazongoona project randikuda kuti ndige ndichizoita. Akabva achizondipa mari. Mushure mekunge andipa mari iyaiya, mukomana acho ndopandakabva ndachizodzokera zvekare kugokwe. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanotaura nagogo, vakafara chaizvo vachindiona ndasvika nemari. Vakati ndaizviziva kuti unouya chete. Vakabva vatora mari ndokubva vaiisa mudende. Hameno zvavakaita pavakaisa mari iyoyo mudende, vapedza kuigadzira vakanditi ndoda kuti unge uchinodzosera murume wako mari, obva wati zvandainge ndichida kuita zviya zvakona. Ndikati gogo, manje amone kuti ndinokwanisa kuzopokana nemurume kuti anozoti kwandiri wakauya uchiita sekunge waiziva zvawainge uchida kuita, nawo wava kudzoka futi uchiti zvawaida zvakona, saka waida kungotamba neni. Vakanditi iwe chingoenda chete, usambonetsekana muzukuru. Ndakadzosera mari kumurume wangu, haana kana kumbondibvunza, akangogamuchira mari. Akazondiudza kuti ainge abirwa mari, mukomana akabirwa mari yainge yakawanda. Gogo vakazondiudza later on kuti yangu mari ndakazotora zvangu. Ndakange ndisingadi kukuudza nekuti waikwanisa kuzoramba, but ndakati unge uchimboenda nemari, ndichida kuti unge uchinoibatisa murume wako yozodzoka zvekare kwandiri. Ndainge ndisingazivi kuti dzimwe n'anga ndokushanda kwadzo kwadzinoita ikoko. Mushure mekunge murume wangu abirwa mari, life yakaenderera kumberi. Ndakadzokera zvekare kugokwe uko kwandakazonopiwa mishonga.
vakatomboedzawo kundiuchika vachiti unofanira kuti unge uchivawo munhu anozova nemwana wake kuitira kuti hama dzemurume wako dzinge dzichizokuda. But zvakaramba mukoma, ndakaedza ndipotsewo pandainge ndichigona napo, but zvakaramba. Saka ndakazongozvigamuchira ndikati ndo zvazviri, zvino ndingagoita sei, ndochingosiyanawo nazvo. Fast forward, vana vemurume wangu vari very intelligent. Apa nemashoko mamwe andinenge ndichiudzwa nehama dzemurume ndo akazoita kuti ndige ndichizotora this drastic action. Vana ava mukomanashi ndinovaisira mishonga muchikafu, chikafu chandinotovatengera kuti vange vachizoenda nacho kuboarding school. Ndinenge ndakatombochinyika chimwe chacho mune mamwe mafuta, then ndobva ndachizongopukuta zvangu. Saka mafuta iwawo ndiwo ari kuita kuti vana vemurume wangu vasakwanisa kuzopasa zvidzidzo zvavo. Ndiri kuzviitira izvi nekuti mune ramangwana kana vakazova marombe ndinenge ndichingotungamirira ini ndiri kumberi, asi vakazonyanyisa kudzidza vakazova neupenyu hwavo ini ndikazoshaya mwana zvinokwanisa kuzondirwadza. This is what I decided to do to handle my marriage. Mukazoposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvamuine moyo wakashata vanzvadzi, zvose zviri kuitika pavana ava dai zvikaitika kwamuri nemimi, dai Mwari vavachengeta vana ivavo. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post me as anonymous. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo yakamira sekudai. My sister thinks kuti I built her a 4-bedroom house kwaMutare nemari yavo yechikeya chavo chavari kuita ku-UK ikoko. I actually built my own house. Saka uko kwaMutare hakuna zviriko. I have been doing this for the past 4 years. I have a sister of mine avo vakaenda ku-UK. Takazonetsana, handingabude hangu pachena, but vakanditorera murume and I found my messages mufoni yemurume. Nasisi takasvika pakuregererana, tikanzi nevehukama munofanira kuti munge muchiregererana. Ndokubva ndavaregerera murume wacho kutaura kudai ndakarambana naye ari kuSouth Africa. Hamene kuti ari kuita nezvei. So my sister vakazoti muningina chinditsvakirawo pokuvaka, because ndoda kuti ndige ndichizodzoka kumba. Kana ndadzokawo kumba zvekuno kana zvikazoramba ndowanawo pekuzororera. Ndikabva ndati it's okay. Vakabva vatanga kunditumidzira mari. When I received the money, I completely diverted the money ndikatotanga kutobhadhara yangu stand. And ndakanyatsokuita zvinhu zvangu to make sure kuti ndinonyatso kuwana verification yekuti istand iri pamutemo. Saka I used to send my fake videos. Ndaingoti ndikaonawo vanhu vanenge vachivaka kana kungodownloada paTikTok ndobva ndatotumidzira kuna sisi vangu. Sisi vari kufanira kuti vange vachiuya. Ndauya panapa ndoda kuti munge muchinditsvakirawo n'anga ine masimba inogona kupengesa sisi vangu kuitira kuti vasazoclaima imba yavo kana vakauya kunoku. Handidi kuti tinge tichinetsana. Vakangonzi vangotsika ivhu remunomu. Ndakanzwa kuti variko vanhu vanogona kuzviita. Achingotsika ivhu remunomu Zimbabwe obva atotanga kutoita hiya achitopenga. Kana muine munhu wamunenge muchiziva muzondiudza mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi munhu ndoda kumuita hiya achingosvika hanzi muZimbabwe ndobva ndatoita kuti ange achitotanga kutopenga. Zvakangoma. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo
mucomment section. Zvinorwadza uye zvikare zvinosiririsa zviri kuda kuitwa navahanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Izvi ndo zvandakanoita paguva remurume wangu mushure mekunge murume wangu apararira in a car accident. Akaita accident, aita zvekudriver matrucks. Dambudziko rakanga riine murume wangu raizivikanwa nehama dzake dzose. Ndaigara ndichitaura nanaba mukuru nanaba munini, tsiuraiwo hama yenyu. Ndaitya kufamba naye. Taita sekunge vanhu vainge vasingawirirani nekuda kwezvaainge achiita. Aikwanisa kuti kana tichibvako kuJoni tichiuya kunoku kuZimbabwe, speed yaanenge achirova tiri kuSouth Africa aikloka ma 220 achidriver motikari. And iye aiti kana ndakadhakwa ndopandinenge ndichinyatsokuona road. Ndaitya kufamba naye. Uchifamba naye waita sekunge munhu ari kufamba nendege. Maiti mukasimuka kana muJoburg kungava kuri kuma 7 p.m. waishamisika. By 10 munenge mava kutoda kutopinda muMessina achimhanya zvisingaiti. Kokuzonoti kunobata Harare taipotswa nematruck nemabhazi nekuda kwekumhanya kwaainge achiita. Saka akazofira muaccident ariko kuSouth Africa. Aburuka mutruck ava kuenda kumba achimhanya ari muprivate vehicle. Akafa kana motikari yacho. Ndakangoti ichingoitengesai ikoko because yakaita beyond repair. Yakaita kupetana petana. So mushure mekunge murume wangu ashaika kunoku kuZimbabwe, takange tiri vanhu vainge vachivaka. Vakabva vachizotanga kuti ndainge ndakauraya murume because tainge tichivaka, tainge takashingirirawo ndokubva tatenga stand yedu. Takatoona mamwe masocialites vachimaketa imwe big company so inoita zvekutengesa mastands anodhura. Ndokubva tashingirira, takaita nguva tichiraisa mari, tawana half yaidiwa, ndokuzoita dzimwe 2 years on top of 2 years tatainge taita tichitsvaka half yemari yacho. Saka imba iyoyo yakanetsa because murume wangu kwavo kwakange kuri kumberengwa apa ndaida kuti ange achizovaka muHarare, nekuti ndakati ilegacy iyi yatinenge tichida kuti tinge tichizosirawo vana vedu, imba yavanokwanisa kuzowana mari kubva pairi, noti kuti tamisa rino zimudhadhadha kumaruzevha. Saka yakatanga kunetsa nyaya iyoyo. Afa kudaro parufu rwake mukomana vanhu vaitaura zvavainge vachinzwa kuda, vachiti ndini ndainge ndakauraya murume asi ndainge ndisina kumbouraya murume wangu. After the funeral ndakadzoka kumba ndikambogara ndikazorora. Ndakazotanga kufamba ndichiendawo kuMasowe nekuti ndakange ndichida kunzwisisa kuti sei hama dzemurume wangu dzainge dzakaita zvinhu zvakadaro, kuti vanoti ndainge ndakauraya murume wangu. Saka ndakabva ndachizonzi neumwewo muprofita, kana uchida ndinogona kukugadzira iwewe, then chipoko chemurume wako chobva chechizotanga kuvanetsa. Ndakabva ndati hapana chakaipa, tinogona kuita izvozvo zvamuroda kuti tinge tichizoita. So vakabva vandipa umwe mushonga wavakanditi ndige tichienda kunoumwaya mushonga iwoyo paguva remurume. Vakati kwandiri, enda unomwaya mushonga uyu paguva remurume wako. Wongoti kana ndirini ndakakuuraya unofanira kuti unge uchindimukira chipoko, asi kana kuri kunzi handisirini ndakakuuraya unofanira kuti unge uchienda kunonetsa hama dzako idzo dziri kundinetsa dzichindishungurudza dzichiti ndini ndakakuuraya. Pandakamwaya mushonga iwoyo paguva, chiitiko chakaitika chakandikatyamadza ndechekuti paguva remurume wangu pakatotanga kutopfuta moto. It was so scary zvakaitika ipapo. Ndakazobva paguva remurume ndichimhanya because ndainge ndaona
chisionekwi. Handina kuda kana kumbogara panzvimbo kwava kutopinda mumotikari ndikaenda kulodge uko kwandainge ndakabhuka ndokubva ndachizorara ikoko, mangwana acho ndichidzoka kuHarare. Saka ndakazoti ndasvika kuHarare ndichiri muzvishavane, because ndimo mandakambomira imomo, ndopandakanzwa zvichinzi vamwene vangu vainge vava kuita sekunge vari kurasika njere. Ino ndakaita sekunge pakange pasina zvandainge ndichiziva kana kufona. Handina kumbofona sezvo vainge vakati kwandiri handichadi kana kukuona because iwewe wakauraya mwana wangu. Saka ndakangoramba zvangu ndiri zim. Nyaya dzakazotanga kubuda zichinzi vamwene vangu vainge vava kufamba vachirotomuka vachitaura zvinhu zvavainge vasina kumbogara vakaita. Kunze kwekuti ndinge ndichivanzwira tsitsi, ndingobuda pachena kuti no, mama zvavari kutaura musanyanya kuda kuzviisa mupfungwa, nekuti zvose zvavari kutaura vari kungotaura zvavo but havana kana chavanomboziva. Kusvika pari nhasi vamwene vangu vanotofungidzirwa kuti ivo ndivo vakauraya mwana wavo, nekuti vakarwadziwa kuti muroora akange achida kuti nemurume vange vachizogara muHarare. Saka dzimwe hama dzemurume wangu dzakazotanga kuuya kwandiri dzichindikumbira ruregerero. Ndaingoti ndakakuregererai nechekare, but mumwoyo ndainzwa ndichifara asi ndichinzwa kubatikana. Kusvika pari nhasi vamwene vangu havachina kana mwana wavo anotombovada, naizvozvo vanofungidzirwa kuti muroyi. Nyaya yangu ndiunzawo pano mukoma, ndikuda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu. Kana ndichida kusunungura vamwene vangu ava, ndingavasunungurawo sei? Kune avo vanondijaja, you can judge me, hamuzivi pain yekuudzwa parufu rwemurume wako kuti uri muroyi, ndiwe wakauraya mwana wangu nekuti wakanga uchida kumutorera imba yake, munhu wandakazvara naye vana. Ndogofadzwa nekuti anenge afa, asi ndaigara ndichivaudza wani kuti hama yenyu mafambiro aanoita nemotikari haandifadzi. Ivo vaitomboedzawo kutombomutsiura, but vaizongodzoka kwandiri vobva vati isu tinotomukoniwa, nekuti kunyange tikataura naye tinototya zvekare. Vaitotya kutofamba naye because aizivikanwa nekumhanya zvakaipisisa. Nyaya yangu ndiunzawo pano mukomana, chindoda kungobvunzawo kubva kwamuri nekubva kudare renyu kuti zvinoita here kuti ndige ndichisunungura vamwene vangu. Kana ndikafunga kuda kuvasunungura, ndinenge ndava kuvasunungura ndichiti kudii? Ndinofanira here kuti ndinge ndichizotaura zvose zvandakaita ndikanonomwaya ivhu paguva remurume wangu nemishonga iyo yakazoita kuti paguva pake pange pachizopfuta moto? Kana ndikataura nyaya idzodzo, handizonzi ndinenge ndakaroya here? Ndibetsereiwo, because zvaizvezvi dzinza rose rekwavo rinotomira neni. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvamakatoita izvozvo kutoroya, munotosungiswa nezvamakaita izvozvo kuti munoenda paguva remunhu muri mega. Kunyange zvikanzi mainge makarwadziwa, but makange musingafaniri kuti munge muchizoenda paguva remurume wenyu muri mega, because zvamakataura muri mega paguva ipapo hakuna anozviziva. Kunyange mukazoti ndakangoti mukira hama dzako idzo dzainge dzichindituka, nyaya yacho inozotonetsa. Ngativabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vamwene vari kupenga kumberi ngoko, vanofamba vachiudza vanhu kuti ndiri muroyi asi vasiri muroyi. Vari kupengeswa nezvakaitwa navanzvadzi vedu paguva remurume wavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Shimuri sei, ndakange ndichikamfota best friend yangu through a brutal divorce, but
ndini ndakatobhadhara private investigator to frame her for cheating. Apa ndaimutsvakira futi zvikomba zvepafacebook ndichida kumuparadza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Ndichaverenga kubva kuma-SMS. Hanzi, muri sei zvenyu mukoma? Uku ndiko kuromba kwababa vangu. Baba vangu vakaromba. Izvi takazozvibata mushure mekunge takura. Takaberekwa tiri 4. Ndine ma-sisters angu 2, Charlotte na Shailene, kozoita brother yangu inonzi Shelter. Ini ndini last born. Saka hama dzangu idzi hapana akaroora kana kuroorwa. Kana ini I'm not married. Apa ndava ne 35, ndiri last born. Shailene na Charlotte matwinzi vatova ne 40 years. Vanotonzi vachiri mhandara. Havana kumbobvira vakamboita kana vakomana. Baba ndivo vanovaitira zvose. Tose tinogara pamba pedu ipapo nekukura kwataita. Mukoma Shelter vakatobuda imvi dzebvudzi rewhite nekuchembera varipo zvavo. Mukoma Shelter vakatomboenda kuSouth Africa kubasa, asi hakuna chakabuda. Vakadzoka vasina kana chinhu. Ndaitofunga kuti pamwe vachadzokawo varoora. Hapana paunovanzwa vachitaura nezvekuroora. Kumba kwedu baba vaisada kana kunzwa nyaya dzemaprofita. Vainzwa baba vachiti munoenda kumaprofita kunodii. Zvese pano zviripo. Mari ndinokupai, motikari dziripo, munotora moenda kwamunenge muchida. Baba vangu vanoita zvecastles. Hakusi kunzi ndipo panobva mari yavo. Vanoita mabhizinesis akasiyana siyana. Saka nekuda kwekuti mari yakawandisa mudzinza, mukukura kwedu taitoshaya kuti ushandisei mari. Ndakamboita 6 months ndichishandisa motikari 6. Ndaiti mwedzi uno ndikadriva motikari ndotenga imwe. Ndakange ndichiita challenge nevamwe vakomana avo vandakadzidza navo. Saka kuenda kumaprofita ndiko kwatakange tisingabvumidzwi. Nerimwe zuva friend yangu akandigarira pasi akati, "Ona, time is not on your side. You're not getting any younger. Apa hauna kana musikana wekuti uchitanga mhuri. Ona, ini ndatova ne2 kids." Ndopa ndakazoti something is not right kumba. Ndopa akazoti something is not right kumba kwenyu, nekuti mukoma vako nemasisters ako hapana remarried. Iwewe ukasaita plan uchangochembera usina mhuri sezvaita Bless Shelter vatova kuzvi45 single. Saka ndakabva ndabvunza kuti plan yacho ndoita ipi. Ndaisava kana neshungu nekuita mukadzi kutoshaya hanya. Ndozvandiri. Timothy akanditora ndokuenda neni kune vamwe pastor vekuchechi kwakange atendeuka kwaenda mudzimai wake. Takasvika tikaona pastor vakanamata neni, vakataura secret yababa vangu yandakanga ndisingazivi. But pastor vakati baba vakaromba kuti vange vachizoita zvepolitics, asi vakazotadza kuuraya munhu. Nekuti vakaudzwa nenganga yechekuzambia kuti kana uchida kuzoita zvepolitics zvekuti unozotogumisidzira watova nemukurumbira, une hama yako yaunofanira kunongedzera netsvimbo iyi yandichakupa woenda nayo kuZimbabwe. Waunenge wanongedzera netsvimbo hamufaniri kuti munge muchizofa makaonana kusanganidzana maziso enyu zvekare, nekuti unobva watofa kana kuti iyo inobva yafa kana kutotanga kutopenga. Saka baba vakazotadza kuuraya munhu physically. Vaifanira kutoponda munhu vomugura musoro wake, vonwa ropa rake, musoro wacho vozoenda nawo kuZambia kuratidza kuti vanenge vachizoda masimba akanyanyisa. Baba vangu ivo vane nyoka yavakazopiwa. Iyo nyoka yavakazotanga kushandisa mabusinesses avo sezvo vainge vakundikana pamhiko dzacho dzepolitics. Saka vari kushandisa nyoka iyoyo, ndiyo inotishandisa inini nemasiblings angu. Ndakabva ndati bengenu. Pastor vakanamata neni vakati izvezvi baba vako vari kutoziva kutoti watouya kuchechi. Pastor vakandisimbisa vakati nothing bad will happen to me as long as ndainge ndichazongoramba ndichingonamata. Saka kumba kwedu hatitendedzwe kunamata or anything. Ndichisvika pamba ndakatambirwa nemasisters angu achiti, ko wanga waenda kupi? Foni yako yanga ichiramba. Tanga chida kukuudza kuti baba vanga vachipopota pano vatomboti mhanyisa nepfuti.
That was the day when I discovered kuti baba vangu vatori nepfuti yavanogara nayo mumba, hanzi vakangotanga kungopopota vachingopenga. So baba vangu vakazobva kwavakabva. Chiitiko chakandikatyamadza ndechekuti baba vakauya ndokubva vandipa bhanduru rema US dollars yainge iri 11,000 US dollars, vakanditi chimboenda unodya, nhasi ndoda kuti unge uchifara. Saka ndakabva ndatonzwa ndatova nedesire to be with a woman. I went and I booked a prostitute and I went and I spent some time neprostitute iroro kusvika mari yose yapera. Ndakasvika pamba peprostitute ndiine 9,500. ndofunga kuti iye kwaari akangozvibvunza kuti mwari wangu mabva nepi. Ndakatomuratidza kuti ndo mari yandiinayo, ndoda kudya mari yose iyi ndiinewe kusvika yapera. Ndakagara kumba kwake, ndichati kuma avenues kusvika 9.5 yose yapera. Payakangopera chete ndakangonzwa voice rababa vangu iro rakatanga kutaura munzeve dzangu rikati kwandiri, chidzoka mwanangu because ndakusuwa. Saka ndakange ndiri pakati pekufara, but pandakangonzwa voice rababa richiti dzoka mwanangu nekuti ndakusuwa, ndakatongosimuka. Hembe dzangu dzainge dziri panze dzakawachiwa dziri pawaya. Ndakapfeka hembe nyoro ndokubva ndatopinda mumotikari and I drove back to Borodzell. Mukadzi iye ndofunga kuti akangopera matemukanwa kuti ndakapfeka hembe dzainge dzakatota nokugeza. No what, kuenda kuchechi handichanzwi kana kuda. Even friend yangu uyo kuendesa kuchechi ndava kunzwa ndakamuvenga zvisingaiti. Ndiyo nyaya yandiunzawo pano, handiziviwo kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe SMS iyo yavakatumidzira. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Ndoda kureurura kuti nditori church elder but ndine mishonga iyo yandinoshandisa. Kuti ndige ndichizonzi ndatanga kushandisa mishonga ngezvino zvakaitika. Ndakange ndiri munhu aina mata chaizvo. Nerimwe ramazuva mweya mutsvene ndakanzwa uchiburuka pandiri ukanditi enda kuchurch. It was somewhere kuma 2 AM. Ndokubva ndaenda kuchechi. Ndasvika pama premises echurch, security handina kumuona, but ndakaona kuti pakange paine motikari yevamwe elder zvekare, munhu wataitoti ndiye ainge ari mbinga muchechi medu. Ndakabva ndachizopindawo muchechi, asi ndisati ndapinda muchechi mubuilding ndopa ndakanzwa munhu ainge achiita sekunge ainge achichera pasi kumashure kwechechi. Ndokubva ndatenderera ndokubva ndanoona kuti vainge vari ivo vakange vachiviga zizi rainge rakafaruka. Ndakavabvunza kuti zvose izvozvo vainge vachizviitirei. Vakandiudza kuti ivo sezvo vari munhu ane mabusinesses, kuzara kwevanhu pamabusinesses avo nekuti vane mashops akawanda mumagrowth point. Saka vakati kunyange macomplexes avo avakavaka vachizoita rent out mabuildings kuvanhu, vanenge vachitodawo kutoti vanhu vanorenta kubva kwavari vawane profit, so that mashop avo asazombofa akanzi anenge asina vanhu vanenge vachirenta. Ndakabva ndati zvinosangana papi manje nekucherera zizi rakafa paimba yaMwari. Vakabva vanditi kuungana kwatinoita musi weSunday tichirumbidza Mwari, tichipembera zvose zvatinenge tichiita, munenge muchitotenda midzimu yangu. Ndo mhiko dzandakaita. Ndakasvikawo pakuzojoina chikwata chavo chevanhu vanosanganisa mishonga, midzimu nezvinhu zvekuchechi. Mundiregererawo mhuri yeZimbabwe, handikwanise kuenderera mberi nenyaya yangu nekuti ndinotya kuzozivikanwa, asi nditori mukuru wekuchechi. Yo, mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Can you believe it? Strange things indeed they do.
happen in this world. Hanzi ndizvo zvavanoita vaelder ava vanoita zvekusanganisa, hanzi gurupu redu tinoriti kusanganisa zvekwamwari nechivanhu. Vanoshandisa mishonga zvekare nebute mumabusinesses. Pakaipa. Tell me what you think mucomment section.